Pana pane zvipo zvabva kuna Madzibaba Norest muchandiregera mbidza boys nongoti gaga nondakajera kutyika vanhu. Ini kana paredhe ndokumbira kuti nditaure. Saka ndichataura zvinhu zvangu muchidimbu chingoti gaga zvanzi sabu kuhlotla. Apiwa mari inoita $400. Na Madzibaba Norest, Hey, ngatichavhara kudhuze uko. Chipo chadu chechipiri chiri kuenda kuna Sabu kumakunda. Sabu kumakunda wapiwa mari na $350 USD. Mari yabva kuna Norest hanawe nzvimbo inoyo. Chizvarwa chapana ndakanzwa naHeadmaster tivangariri dofu. Chipo ichi chandapiwa pano chakanzi $350 US kubva kumwana wokubereka sekuungana kwatakaita pano. Chechipiri chandafarira chinhu chimwe chete, tanzwa nokubirwa kuno, mushonga wevaroyi, mushonga wokuba, nhasi uri pano. Hamene kuti mukomana wandiri kutaura munomuziva here? Norest ari padhuze here? Ari padhuze here? Mwana wekubereka uyu. Uya padhuze. Afamboga. Iye anenzi gondo wacho. Isimbi chibaba vanofamba vose. Mune mwonyaya vakuru veKwaZvimba vatenda vane chekuita muzvikamu zvakatsaukana nezvirongwa zvokuvandudza nharaunda yavo zvecorporate social responsibility vakasanobata chigaro chemukuru weMururi Secondary School vakapita vakatenda vose vakabatidza pakutengwa kwemarata akanga atakurwa nemhepo pachikoro ichi pabodzi nekupa vadzidzi zvokushandisa pakudzidza zvinosanganisira mabhuku ekunyorera. Ndinoitwa kapita ndakafanira kubata chigaro chemukuru wechikoro paMururi Secondary School chinova chikoro chekuno kumaruwa chinoona vana yatoti maday schools aya. Saka taita nhasi mutambo wedu weSpeech and Prize Giving Day ya2024. Tabatsirwa zvikuru nemapartners kuti zuva ranhasi ritike. Mari dziri kunetsa, mafizi ari kunetsa mukati megore renzara. Tatisina zvakawanda asi paita mapartners vana vakadzidza pano pachikoro vadzoka kuzotibatsira. Special mention Madzibaba Norest vauya zvakasimba vatibatsira zvakasimba. Then we have Madam Chirenda as well, a former student, vapinda heavily. Then we had Lord Marufu as well coming in. We had other partners as well coming in. Sandangotenda kuti effort yaiswa nevanhu iyoyo tikatora tikashandisa heritage based curriculum iri kuunzwa izvi. We may meet vision 2030 objectives. Mukatarisa panoda maresources apa tinokuedza kugadzira mwana wokuti zvechikoro pamwe zvikunetsa zvekunyora but arikuda kuti agadzirwe ashandise maskills. Zvisakadaro sadunu weZvimba West vaPatrick Hlohla vakaudza nhau dzedu kuti zvakakosha kuti veruzhinji vaone kuti vagadzirisa nhunha dzakatarisana nenharaunda yavo kuburikidza nekuita maonera pamwe chimwe chomuzukuru. Ndatenda chaizvo nechiitiko changa chiri pano nezvaitwa naMadzibaba Norest vakadzidza pano ende vakwanisa kurangarira pavakadiwo pavakadzidza. Izvo zvabva zvatisimudzirawo dunhu redu. Isu tiri kudivi remadzishe tinoona kuti mwana akadai mwana anorangarira kwaakadzidza. Ngatirovei maoko captain vachigamuchidzwa mukombe namama. Rova maoko. Ndinoda kutenda Madzibaba Norest amira nesu pano pachikoro chekwaMururi abatsira mune zvakawanda mukudya, mitambo yaitwa, zvipo zvakawanda. Tinodawo vanhu vakaita kungana Madzibaba Norest kuti vapindirewo panzvimbo ino yechikoro chemururi. Norest anova mwana akadzidza pano pachikoro, haana kupakanganwa, adzoka zvakare kuya kuzobatsira nzvimbo yake akatanga kuziva ruzivo rwake rwekudzidzisa. Saka tikukurudzira vamwe vese avo vari kunze uko vakadzidzwa pano pachikoro kuti uyai mubatsire, muitewo zvaita mucherechedzo waitwa naNorest.
Platinum FM News yakakurukura nemudzidzi wepamururi High School vachiva mumiririri wezvimba North neWest mudarevana muparamende Honorable Stacy Mupfute vakati zvikoro zvekumaruwa zvinofanira kutsigirwa zvizere vadzidzi ava vorega kutasirwa pasi kuitira kuvandudza dzidzo yekumaruwa. Ndinodzidza pachikoro chiri kumusha and vanhu vanochilook down upon. Izvo zvinokonzera kuti paleke maresources akaita se-adequate furniture, zvima-apparatus zvekuscience or even marabs ekuti vanhu vanokwanisa kuita sei kufamba vari disabled. Then takada kutarisa panyaya last term or this term kwanga kune mhepo yakawanda. There is an outbreak yakaita kuti marata aite sei abhisike and vamwe vana vanga vari mumachi vanga vari muclass. So chatakuda ngokuudza ndechekuti dai tanga taonawo vamwe vanhu vakaita sana Madzibaba Norest nana Mr. Dainford Mafunga kuti vakwanise kutibatsira. We know zvedu kuti chikoro chino ndechekumusha achichakasiyana nechekumatowns, but kuti vana vanyatsodzidze chinoda kuupgradewawo zvakasiyana siyana. Nguva yadarika gurukota reMashonaland West Honorable Amai Marian Chombo vakakurudzira vane chekuita uye vanokodzera muzvikamu zvakatsaukana kubatidza pabudiro yenharaunda dzavo mukuzadzikisa chinangwa chekuwana upfumi hwepamusoro panosvika 2030.